tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda uri kuredi yatiinayo nhasi musoro wenyaya unoti zvitsvene zvaMwari part 3 yatichatungamirirwa namufundisi Betera. Tinoda kutenda muzvikamu zviviri zvapfuura pataitarisa zvitsvene zvaMwari. Chimwe chacho chakabuda uri muchato, chimwe chacho chikabuda chiri chegumi, chitsvene kuna Mwari. Saka zvinhu zvitsvene zvaMwari hazvingogumire pazvinhu zvinobatika. Tichiri mukati mebhuku raDhaniel, saka toda kuti tione kuti chimwe chechitatu chiri chitsvene kana kuti chakatsaurwa naMwari ndechipi. Iye zvinotapa naDhaniel chapter 6. Pastor vachativerengera kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya5. Daniel 6 verse 1. Zvino Dhariasi wakaona kuti zvakanaka kugadza machinda ane 120 paushe hwake, vaifanira kuva paushe hwose. Pamusoro pavo wakagadza vakuru 3, Dhanieri ari mumwe wavo, kuti machinda awa auye namashoko ose kwavari, uye kuti mambo arege kutadzirwa. Zvino Dhanieri uyu wakapfuura vamwe vakuru namachinda, nokuti maari makanga muno mweya wakanaka kwazvo. Mambo akada kumuita mukuru woushe hwake hwose. Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva yavangapomere Dhanieri pamusoro poushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva, nokuti wakanga akatendeka, uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Zvino varume ava vakati, hatingatongowani shoko pamusoro paDhanieri uyu kana tisingamutsvakiri iro pamusoro pomurayiro waMwari wake. Nyaya iri kutanga umambo hweBhabhironi hwakenge hwapfuura kwakutonga maMedo Persia. Saka hurumende yemaMedo Persia ndo yatsanangurwa ikanzi kwaive namambo Dhariasi pamusoro nemakurukota aka 120 vaive pasi, but pamusoro pevakurukota 120 ava paive nevamwe 3 pamusoro vaizoripota kuna mambo. Saka yanzi Daniel aive mumwe we3 ava. Bhaibheri rabva rati aiita basa rake nemazvo, zvekutoti mambo anga akufunga kupromota Daniel kuti instead yekuti aramba akainzana ne3 vaiva, Daniel aende nechepamusoro kuitira kuti Daniel abva iye next namambo. Kuexcela. Ndo zvakanaka kutendeka. Uchinamata wobva wati paunenge uri wopupurirwa zvakanaka futi. Vari kuratidza kuti vabvuma kuti muchinda uyu pabasa hatimuwanire mhosva. Kureva kuti kana paine zvinhu zvehurumende zvaaisainiswa, ainyatsa kuverenga achisaina nemazvo, pasina corruption, pasina chinhu, zvekuti mambo hanzi anga akutofunga. Saka dambudziko rakabva raonekwa manje nevamwe ava
kuti Daniel 120 vaya nevamwe 2 vakaenzana navo Right. kuti muchinda uyu arida kudii ada kudzidza. kupromotwa Yeah. saka vaedza kutsvaga chinhu chingamudhingure kuti zvisaitike saka hanzi mukutsvaga kwavo vakashayiwa Yeah. ndobva vazopedzisa vachiti kana toda kutomuhwina ngatichitoendai kuchinamato chake ndokwatingatonotsvaga mhosva ikoko. ndokwatingamuwanire chinhu chekuti atoita kunga avhiringa patikanotsvaga chinhu chine chekuita nemanamatiro ake namwari wake pamwe tingangomuwanire mhosva. Yeah. ndoda kuti munzwe kuti vakaronga zano ripi. Yeah. Tichaverengerwa zvino vhesi 6 kusvika pa8 yaDhaniel chapter 6. Daniel 6 verse 6 kuenda pa8. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, Mambo Dhariasi, raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nokutema chirevo chakasimba kuti ani nani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo awisirwe mugomba reshumba. Saka uri kuona zvavakaita varume avo. Yeah. Handizivi kuti Medo Persia yaitongwa sei, asi dai ari nhasi vakanogara kuparamende Alright. ndobva vagadzira mutemo mutsva zvikanzi for 30 days hatidi munhu anonamata umwe mwari kana kamwe kanamatiro. Toda munhu wese ambonamata mambo Dhariasi. Yeah. Saka hanzi kwekutanga kuparamende wangu watopasa. Yeah. Wangu wasarwa nesignature yevakuru yamambo kuti isai signature. Yeah. Muchana patichazodzidza mambo akaisa signature. Saka zvavaiziva vaizviziva kuti pa 30 days Daniel tomuhwina chete. Because anotonamata bedzi mwari wake. Anotonama ende vaiziva kanamatiro kacho. Yeah. Chandoda kuti chijeke vateereri kune vari kufamba nezvidzidzo izvi patakatanga bhuku raDhaniel. Mufundisi kuna Daniel chapter 3 chimboverengai verse 1 to 6. Ndoda kudzosa vateereri vedu kumashure zvishoma vanzwe kuti chiri kunyatsoitika mubhuku iri sei Jesu akati tiverenge bhuku raDhaniel. Aiziva kuti rinotibatsira mazuva ano ekupedzisira. Vaverengerai vateereri Daniel 3 verse 1 kusvika pana 6. Daniel 3 verse ya 1. Zvino mambo Nebhukadhinezari wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubhiti 60 pakureba namakubhiti 6 paupamhi, akachimisa pabani reDhura munyika yeBhabhironi. Ipapo mambo Nebhukadhinezari akatuma vanhu kundokokera machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vepfuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika kuti vauye kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Ipapo machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vepfuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika vakaunganira kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Vakamira pamberi pechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Zvino mudanidziri akadanidzira achiti, munorayirwa imi vanhu namarudzi namarimi kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani usingawiri pasi achinamata nenguva iyo uchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Saka muri kuona here kuva naDhaniel 3 mufundisi kuti mambo zvaaita paNebhukadhinezari aichallenja Mwari pamitemo yake. Pamitemo ine gumi yaMwari ndo pane unoti usave nevamwe vaMwari, ndo pane unoti usazviitire zviumbwa zvidhori nekunamata pamberi pazvo. Saka pana Daniel 3 Nebhukadhinezari aichallenja mitemo iyoyo. But pataya kuna Daniel 6 haisisiri nyaya yekupfugamira zvidhori. Pane chavaa kuchallenja because nyaya yavo ine chekuita nenguva. Vari kuti pa 30 days hatidi munhu anonamata anything else. Saka muchaona kuti pamitemo ine gumi pane mutemo une chekuita nenguva.
Alright, ndowakunovavarirwa ndowakuvavarirwa pachapter 6. Alright. Ende vaizviziva kuti Daniel anochengeta mitemo yaMwari. Yes, yakakwana 10. Saka muchaona panguva yatinoti time, Mwari ane time yaakaita set apart, yaakatsaura akaiita tsvene. Alright. Saka mukuziva kwevarume vaizviziva kuti Daniel anoteedzera nguva iyoyo. Saka toda kumurongera dhiri rekuti pa30 days toda kuona kuti achaita sei, anonyanyoti anoda kuteedzera Mwari. Manje isusu takuisa mutemo wehurumende unorambidza izvozvo, unonopikisana nenguva. uri kunonopikisana nenguva dzakatarwa naMwari. Saka vaiziva kuti tinomuhwina chete. Papafungwa makuvafunga bati muchaona kakufungaka. Bhuku razvakazarwa rinotsanangurwa kuti kachadzokororwa mumazuva ano ekupedzisira. Saka tofanira kubva tadzidza pana Daniel. Mwari ane nguva here dzaakatsaura. Handei kubva pakutangwa kwenyika ino. Genesis 2 verse 1 to 3. Genesis 2 verse ya 1. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji kwazvo, Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe, akazorora nomusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nokuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari. Panapa pari kutsanangurwa creation, vateereri. Mwari achiti ngakuve nechiedza, ngakuve nepasi pakaoma, miti imere, kuite shiri, zvese. Ndobva apedzisira asika vanhu nezuva rechi6. Hanzi paakasvika zuva rechi7 anga apedza kusika kwese kwematerial world yatinoona. Hanzi iye Mwari dhei rechi7 ndobva azorora. Hakusi kwekuti kuneta. Bhaibheri rinoti Mwari haaneti. Saka hanzi azorora kudaro, akabva aritsaura zuva rechi7 ndobva ariropafadza, ndobva ariita dzvene. Iye Mwari ndiye muri kuona kuti kutazve time, itime iri kunzi yaiswa parutivi yaropafadzwa, ndobva yaitwa tsvene. NdiMwari. Saka zviri kuitwa zuva rechi7 revhiki. Saka maona varume vai vati hatida anonamata kamwe kanamatiro for 30 days. Vaisiya kuti pane mukana wekuti Daniel tineta mubata. Kana arida kuteedzera Mwari wake tinenge tatobata. Saka sezvaidzidziswa namufundisi muzvirongwa zvakapfuura, zvinhu zvinenge zvakaitwa zvitsvene naMwari, kukuita sei to make holy past, kuita chinhu chitsvene, kuchitsaura kuti chasiyana nezvimwe zvinogona kuoneka senge zvakafanana nacho. Chatosiyana ende chinoda kucherechedzwa nekuremekedzwa nevanhu sezvinotarisirwa naMwari. Saka madays ari 7 eweek, vateereri, ese aine 24 hours. Pane zuva Mwari raakatsaura, ndobva atoriita dzvene. Iro risina chinooneka kunze kusiyana nemamwe, akariropafadza. Saka toda kuti tione pfungwa iyi kuti Mwari akaramba achiiteedzera pfungwa yaakatanga pacreation. Endai kuna Exodus 16. Verengai vhesi ya 4 ne19 kusvika pa20. Exodus 16 vhesi ya 4. Ipapo Jehovha akati kuna Moses, tarira, ndichakunisirai chingwa chinobva kudenga. Vanhu vachafanira kubuda kundozviunganidzira chiero chinoringana zuva rimwe nerimwe. Ndivaidze ndione kana vachida kuteerera murayiro wangu kana kwete. Verse 19. Mozisi akati kwavari, kurege kuva nomunhu unosiya zvimwe kusvikira mangwana. Asi havana kuteerera Mozisi. Vamwe vakasiya zvimwe kusvikira mangwana, zvikazara honye, zvikanhuhwa. Mozisi akavatsamwira. Inyaya yemana, vanhu vari kuchemera chikafu. Zvakabva zvanzi naMwari, ndoda kuona kuti vanhu ava vanonditeerera here. Zvikanzi ndichakunayisirai mana. Saka pamavhesi mamwe amusina kuerenga, Mwari akabva arayira akati, for 6 days nhongai chikafu chinongoenderana nemi nevanhu vari mumba menyu. Haikonai kuita mbigirwa, kuda kutora zvakawanda moviga muchidaro. Saka hanzi kune vakabva vatora vachifunga kuti pamwe mangwana tinoshaya. Hanzi pavakafuma mangwana vakaona zvaane honye zvaakunhuhwa. Mwari ndobva atoshamisika kuti ko vari kudai sei. Ndoda kuti muchiona zveshuwa Mwari anga akatsaura zuva rechinomwe. Chiverengai vhesi 23.
vhesi ya23 kusvika pana 26 yaExodus 16. ehe. Mozisi akati kwavari, ndizvo zvakataurwa naJehovha, mangwana ezuva rezororo, isabata rakatsaurirwa Jehovha. Gochai zvamunoda kugocha, bikai zvamunoda kubika, zvose zvasara muzvivige, muzvichengetere mangwana. Vakazviviga kusvikira mangwana sezvavakanga varayirwa naMozisi. Zvino izvo hazvina kunhuhwa, nehonye hadzina kuzovamo. Mozisi akati, chidyai henyu izvozvo nhasi, nokuti nhasi isabata raJehovha. Nhasi hamungazviwani kusango. Munofanira kuzviunganidza mazuva 6, asi zuva rechinomwe isabata, nezuva iro hakungavi nechinhu. Saka dhei rechi6 vakabva vanzi chiunganidzai nezvemangwana kureva zvedhei rechi7 nekuti mangwana kunenge kusina mani kusango. Ehe. Ndobva watoudzwa kunzi prepayai ende musafunga kuti zvinoita honye. Nganzi reason nekuti mangwana isabata izuva rekuzorora. Muri kufamba maona kuti pacreation rangonzi rechinomwe Mwari akazorora. Kunoku raakuratidza kuti ndofuti rainzi vanhu vazorore. Panapa raakuchipiwa zita kunzi ndoresabata. Zvikanzi hakungave nechinhu mangwana, chiunganidzai zvamunounganidza. Ndinoti muchiverenga toona kuti mangwana acho zvakazomira sei. Chiverengai vhesi 27 kusvika pa30 yaExodus chapter 16 verse 27. Yes. Zvino nezuva rechinomwe vamwe vakabuda kundozviunganidza, asi havana kuwana chinhu. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, munoramba kuchengeta mirayiro yangu nemirayiro yangu kusvikira riniko? Tarirai, Jehovha zvaakakupai sabata, naizvozvo unokupaiwo zvokudya zvamazuva 2 nezuva retanhatu. Mumwe nomumwe wenyu ngaagare kwaagere, kurege kuvapo nomunhu unobuda kwaagere nezuva rechinomwe. Vanhu vakazorora nezuva rechinomwe. Saka zuva rechinomwe munoza dumbu. Munhu anenge achingoti you never know. Tinofa nenzara. Hanzi vakaenda vakanoshaya. Mozisi ndobva atumwa zvikanzi bvunza vanhu kuti vanoramba rii vasinganditeereri. Saka panapa Mwari airamba achiburitsa pachena kuti zuva rechinomwe akaritsaura. Idzvene raMwari. Akariropafadza. Vanofana kuzorora, harisi rekunotsvaga mana. Harisi rekutsvaga chikafu dai kuri kutaura kwanhasi. Harisi rekuunganidza, zvinofana kuva zvakaunganidzwa kare. Vanhu vanodya havo. Vanhu vanodya. Zvine zvakagadzirwa nezuro wacho. Nendava yei izuva rakaitwa dzvene. Ndoda kuti muchingoverenga Exodus 20 vhesi ya8 kusvika pa11 tombonzwa kambo. Exodus 20 verse 8. Rangarira zuva resabata kuti urichengetere vedzvene. Ubate mazuva 6 woita mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nokuti namazuva 6 Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Saka patiri kuti zvitsvene zvaMwari part 3, chimwe chitsvene chatiri kureva vateereri isabata raMwari. Zuva rechinomwe rakatsaurwa naMwari akariita dzvene. Riri kunzi hatifane kubata mabasa mariri, hatifane kuunganidza zvekudya mariri. Mwari ngaaramba achitibatsira pachidzidzo ichi. Iko zvino tichambonzwa kambo toya toenderera mberi. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusi wanomuka wakafa kuna Kristu, wanoona mbiri huru yakewo.
apo wasarudzwiwa nosangana kumusha komba zita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozoperanga tishumaire rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake. Mazita anodaidzwa ndiripo. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvitsvene zvaMwari part 3. Patiri kutarisa nyaya yekuti panguva time Mwari ane nguva yaakatsaura parutivi runova zuva rechinomwe, sabata raMwari, idzvene, harisi rekuita mabasa mukati maro. Apa taichiverenga kuOld Testament pastor. Saka muchaona kuti vaive naDaniel vaya vaiziva kuti kana zuva rechinomwe raMwari waDaniel riri rakatsaurwa, saka vaitoziva kuti 1 acharamba kuuya kubasa. Saka vaitoziva kuti pa30 days idzi tinenge tamubata chete, anenge atotyora mutemo wenyika. Saka ndopatinoda kuti tione kuti nyaya yenguva yakatsaurwa parutivi iri kungoperera kuOld Testament here. Ngatichimboonai Jesu auya kuti panyaya yemitemo kusanganisira wesabata unoti rangarira zuva resabata riri dzvene. Jesu paakauya nyaya iyi yakazochinjere. Matthew 5 verse 17 kusvika pa19. Mateo 5 verse 17. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Naizvozvo ani nani unoputsa mumwe wemirayiro miduku iyi akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo, uchanzi muduku muushe hwokudenga, asi unoiita akaidzidzisa uchanzi mukuru muushe hwokudenga. Saka panapa Jesu ari kubva ataura pachena, achangotanga ministry. Kunzi mitemo iri kumashure yamakaudzwa, handina kumbofambira kuswechinja. Ndatoya kuzoizadzisa. Kukuzadzisa kuita sei pastor? Kuzadzisa kunogona kubuda nepaviri mufundisi. Kuti number 1, right, kutsanangura kuti zvinonyatsorevei. Thank you. Kuti zvijeke. Number 2, nekurarama sezvinodiwa nemurayiro wacho, kuti vanhu vazvione kuti ndo zviri kufanira kuitwa izvi. Thank you pastor. Saka muchaona panyaya yesabata zvakare, zvinofanira kujeka kuti kana Mwari achiti akariita dzvene kurevei. Nekuti patakanzi muchato mutsvene, mufundisi vakatsanangura zvinotarisira kuitwa pamuchato. Pakanzi chegumi chitsvene, mufundisi vakatsanangura zvinofanira kuitwa nechegumi kuti chinoendeswa kuchechi. Saka nasabata richinzi idzvene, chimwe chinotarisirwa chii besides kuti musaite mabasa naro. Verengai Luke 4 verse 16. Luke 4 verse 16. Iri kuti kudii? Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nomusi wesabata, sezvaaisiita, akasimuka kuti arave. Saka chimwe chiri kubuda mufundisi ndechekuti sabata risiri zuva rekuita naro mabasa. Riri kuita kunge ndo zuva rekuenda naro kusinagoge. Riri kuenda kuchechi. Kuchechi nasi. Kana ari mukutaura kwamazuva. Ndo basa rezuva iri. Saka zviri kuramba zvichiwedzera kujeka kuti tinzwise kuti panonzi naMwari ndariita dzvene. Ari kuchitsaurirei parutivi. Zviri kubva zvabuda panapa kuti zuva rechinomwe Mwari ari kuti vanhu vasaende kumabasa. Chimwe chikonzero chiri chekuti izuva rekuti vaende kuchechi. Andiri mapabata. Kuchechi uku kune kuchinoitwei? Kupati here kudi? Verengai Leviticus 23 verse ya 3. Leviticus 23 verse ya 3. Iri kuti kudi? Mabasa ngaabatwe mazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe isabata rokuzorora kwazvo. Ivungano tsvene, musabata basa ripi neripi, isabata raJehovha mudzimba dzenyu dzose. Saka izuva vateereri rekuti hatifanire kuita mabasa. Ndo zuva rekuenda kuchechi. Leviticus yabva yawedzera zvikanzi muri kuchechi kwacho
inenge iri ungano tsvene. Ungano tsvene kuungana kutsveneka ungano dzakasiyana siyana. Yes. Vanhu vanogona kuunganira chimwe chinhu imwe function iri kuitika asi ungano tsvene zvana Mwari mukati. Kuunganira kunamata pari kunamata. Saka zuva rechinomwe rakatsaurwa parutivi, rakaitwa holy. Mwari akariropafadza. Harisi rekuenda kubasa, nderekuenda kuchechi, asi kuchechi kwacho vanhu vachinonamata. Right. Yange isiri nyaya yemubhaibheri renguva yaJesu nevamwe vakadaro ichitarisirwa kunzi pane paichagumira pastor. Uri kutaura kuchengetwa kwesabata. Unondirangaridza Jesu achitaura pamusoro zvaizoitika atonguri aenda kudenga. Pane zvaakamenshena zvinoisa pachena kuti sabata raisara richinchengetwa riri dzvene kudaro. Zvii pastor? Sekuzvatinowana kuna Mateo 24 pavhesi ya20. Matthew 24 vhesi ya20 vateereri ibvai maiverenga titwe pastor. Inoti kudini? Inoti nyengeterai kuti kutiza kwenyu kurege kuva pachando kana nesabata. Ari kuudza vatendi vaizosara vari panyika. Right. Kuti pachaparadzwa Jerusalemu ravanamate kuti hondo painouya zvisaitike winter. Munguva yechando vanozotonhorwa vachitiza hondo. Right. Kana pasabata. Tsanangura izvi nyatsocheka pasi. Jerusalemu rakazoparadzwa AD 70. AD 70 kwatoone kumakore anopfuura 30. Jesu aenda kudenga. Saka Jesu ari kuti panguva iyoyi munamate kuti musavingwe nehondo uri musi wesabata. Pane zvinhu zviviri zvinondobuda. Right. Kuti musi wesabata kuti vatize hondo vakasenga mikwende yezvikafu zvekunodya kumakomo. Hazvizoitika sabata hazvibude. Number 2, sabata vanogona kusvikirwa vakaungana pachechi vachinamata vosvopondwa vese. Asi pfungwa hombe iri kubudiswa pandima iyi ndeyekuti pachaparadzwa Jerusalemu muna AD 70 zvirege kuitika musi wesabata. Haana kuti no sabata rinenge risisiko. Alright. Saka ari kutoziva kuti pazvichaitika AD 70 sabata rinenge ririko. Dai hondo ikasauya uri musi wesabata because vanhu vangu vanenge vari kuchechi. Amajekesa zvakanaka. Ini pandoda kuti muchienda. Thank you nevhesi ramatipa iro. Mamwe andakanyora panapa mavhesi ndimabasa 13. Vhesi ya14 na42. Apa ndaida kuedza kutsvaga mubhaibheri kubatsirana nevateereri kuti ndione kuti nyaya yesabata yaizi yakapera here nekufa kwaJesu. Yakazosara ichikosheswa here sekutaurwa kwayaita kubva kuna Genesis. Verengai mabasa 13 vhesi ya4 nevhesi ya42. Mabasa 13 vhesi ya14 nevhesi 42. Yes. Asi ivo vakabva Pega vakasvika Antiokia paPisidia. Vakapinda musinagoge nezuva resabata ndokugara pasi. Vhesi 42. Zvino vakati vachibuda musinagoge vakakumbira zvikuru kuti vaparidzirwe zvemashoko iwayo nesabata rinotevera. Vamwe vanoti mamissionary journey aitwa nana Paul. Hanzi pavaifamba nevhangeri varumavo vakazosvika paguta rainzi Antioch. Hanzi vaive musi wesabata ndobva vatsvaga kwaipindirwa chechi. Ndobva vatopinda hanzi ndobva vatogara. Saka hamene akatovaona dzimwe ndima dzamusina kuverenga akati vanenge vaenza ava mungangodaro muine shoko here rekushaya nesu. Hanzi vaparidza paipa. Hanzi varume vakanyatsonotokumana ndo shoko raMwari. Handobva vati zvinoita here naye varume. Next Sabbath mudzoke musikotidzidzisa nyaya iyi. Saka panapa zviri kutobuda pachena kuti sabata ranga richiri kuchengetwa munguva dzaana Paul dzekufamba kwavo. Raitochengetwa. But imimi zvamabata izvo ndizvozvo maona here chimwe chinhu pastor kuti varume havasi kukumbira kuti mudzoke mangwana. Mazona vari kutoti dzokai sabata rinodii because vaiziva kuti ndo nguva yakatsaurwa kuita zvechechi. Vaitoziva kuti pamutemo uri kuna Exodus pamutemo ine 10 6 days idzi ndedzekushanda kuti tiwane zvekudya nekuraramisa munhu. Asi zvisingarambidzwa hazvo kuti munhu anamate pasi. Aiwa hapasi kurambidzwa ba unokutonamata mazvese but Mwari ari kuzoti rechinomwe pastor iri rabva rachinyatsotaurirwa izvozvo chete. Zvekuti kunyange Daniel ainamata hake every day akavhura mahwindo akatarisa kuJerusaremu asi sabata vaimuziva. Saka maona vakaita mutemo uyu vaitonyatsoziva kuti Daniel nduza akarara usiku ari kunamata but vaizozviziva kuti Daniel anoziva kuti zuva resabata
iroro acharamba kuya kuofisi. Alright. Saka vaizwa kuti tinomuwana chete ipapa. Alright. Chiverengai vhesi ya44. Vhesi ya44 Pana Acts 13. mabasa 13. Inoti kudii? Nesabata rakatevera guta rinenge rose rakaungana kuzonzwa shoko raMwari. Muona zvavakabva vaita varumai. Instead yekuti vadzoke vaya vanga varingori kuchechi chete. Havana kuzodaroba. Vakabva vaenda zvikanzi tanga tine vaenzi nhasi. Wedu esabata rinouya nevarovha vese uyai. Right. Tizonzwa shoko rani? Shoko raMwari. Saka iri kutoratidza kuti itsika yavairamba vachiita yekuti vapinde chechi nesabata. Right. Zviri kukujekera here vateereri? Haizofana kujekera. Zviri kukujekera here? Kana zviri kukujekerai vateereri, sabata rinouya uyai rinenge guta rese tisikonamata Mwari tiri kuchechi. Ndoda kuti tirambe tichiona kunyanya Pauro. Tione kuti ndo zvairamba achiteera. Endai pana Acts 16 pastor. Vhesi ya13 inoti kudii? Vhesi ya13. Nezuva resabata tikabuda kunze kwesuo kurwizi, pataiti vanenge vanonyengeterapo, tikagara pasi, tikaparidzira vakadzi vakanga vaunganapo. Vaive paguta revaFiripi. Saka panapa chimwe chandiri kuona ndechekuti sabata rakaitwa dzvene naMwari hariite sabata nekuti paita chechi yakavakwa. Alright. Alright. Vanhu vanogona kuungana vasiri kuungana pakavakwa. Musiri kukurudzira henyu kuti vanhu ngavarambe kuenda pakavakwa. Aiwa, hatisi kuramba izvozvo. Kana paine pakatovakwa injere dzatakapiwa naMwari dzekutoti tidzivirirwe kuzuva kunogona kunaya nemhepo. But kuri kwekuti hasati zvapo. Sabata raMwari harikanganiswe neizvozvo. Nekuti sabata raMwari inguva, izuva rechinomwe, ndo rekuita zvechechi. Saka vamuri kuona vakaenda kurwizi, ndobva vanotsvaga pekutoungana, ndobva vakutoita chechi yavo ipapo. Right. Endai pana mabasa 17, vhesi ya1 kusvika pa2. Mabasa 17. Zvino vakati vagura neAmfipori neAporonia, vakasvika Tesaronika paive nesinagoge ravaJudha. Zvino Pauro sezvaaisiita akapinda kwavari akataurirana navo zvapamagwaro masabata 3. Ini ndada panzi sezvaaisiita kureva kuti yanga iri tsika yake. Mbona kuti Jesu futi kuna Luka akanzi sezvaaisiita ekuenda kusinagoge nesabata. Saka yaive tsika yaJesu yekuenda kuchechi nesabata. Ndo yaive tsika yaPauro yekuenda kuchechi nesabata. Vaidarirei nekuti inguva yakatsaurwa naMwari. Izuva dzvene raMwari. Iye ari Mwari akasika madays ese pastor. Bata ichidi ndiye akaasika ese. But iye muridzi ndiye ari kuzoti iri rechi7 ndaritsaura idzvene. Saka zvabuda sofa pastor mazvionera. Zuva rechi7 idzvene. Ndo riri kunzi neBhaibheri izuva rinonzi sabata. Ndo riri kunzi musaende kubasa. Handitika? Zvamunoda kudya musi iwoyo munenge mazvigadzira zuva rechitanhatu. Ndo riri kunzi izuva rekuenda kuchechi. Kuchechi kwacho iri ungano tsvene. Ndo iri kuratidza kuti ndo zvaiteedzerwa naJesu. Ndo zviri kuteedzerwa naPauro. Ndo yaive tsika yavo. Saka pari kunzi masabata 3 achitaura nawo aitoti akasangana nawo zuva resabata 6 days dziwomboita mamwe mabasa. Panonosvika futi rechinomwe riya vosangana, voita mabasa vosangana. Ndo yaive tsika yacho. Saka patiri kupa chidzidzo ichi pastor, tiri kuedza kuti kudii kuvateereri. Chandiri kunzwisisa mufundisi ndechekuti pazvitsvene zvakatsaurwa naMwari, Mwari akatsaurawo nguva akaiita tsvene. Nguva muweekly cycle mune mazuva 7 pane rimwe raakatsaura raakasarudza iye ndobva arisa padivi, ndokubva adira zvikomborero mariri. Ndobva azorora mariri. Ndo raakupa kune vanomunamata kuti pamunonamata unogona kunamata amwe mazuva aya, asi pane zuva ramusingagone kuita zvimwe zvamakasununguka kuita pane mamwe mazuva, sekuunganidza zvekudya, zvekupfeka and other needs dzeupenyu. Pazuva iroro tinonzi izvozvo ngazvisendekwe. Vanhu vaende kupi, kwete kuti vaswere vari kudzimbayo,
asi vaende kunzvimbo kwavanoungana vachiunganira chinhu chimwe chete chekunamata Mwari panguva yake tsvene iyi. Kana vadaro manje vosangana nekublesa kwakaiswapo naMwari. Ndizvo zvandanzwisisa. Manzwisisa. Ndikazwisisa kuti zvakare pamusoro paizvozvo Jesu paakauya panyika nguva iyoyi yakatsaurwa naMwari aicherechedza, aitoendawo panzvimbo dzekunamatira musi weSabata. Okay. Iye achibva ati handina kuuya kuzochinja zvakarayirwa naMwari asi ndinozvizadzisa. Saka akazvizadzisa nekuzvirarama. Okay. Afa amuka aenda kudenga. Vapostora vaakasiya vaikoshesawo zvakare nguva imwe chete iyoyo yemusi weSabata zvekuti vaitoenda kuchechi nemusi weSabata. Okay. Saka hapana patati taona mufundisi pari kuti zvakazochinja zvonezvi. Hapana pati kuti kutsaurwa kuya kwakazochinjwa kwakabviswa pazuva rechi7. Imimi ndimuri kundinzwa ndiri muno mustudio mufundisi. Pandiri kukupai mavhesi aya muchiaverenga ari kubuda achiita kunge tiri kutaura zvekuchechi kwedera. Because tine vateereri vanogona kuva achiziva kuti ava vanonzi maSeventh Day Adventist vanotaura varare kuti sabata sitereke. Manzwira amaita imimi ndiudzei zviri fair chaizvo kana zviri kuita kunge zviri kubva mubhaibheri. Because ndiri kuitira kuti kunogona kuita muteererika anogona kuti vari kudaro nekuti pamwe zvakati. Saka nyatsondipa iyo opinion iri fair. Ndimuri kundinzwa tiri tu muno. Inini zvandanzwisisa apa ndezvekuti zvine chekuita nechechi. Nekuti kuchechi kunoenda vanhu vanonamata Mwari. Right. Asi tikacherechedza ndiMwari akazvimisa zvakadaro. Thank you. Hapana zita rechechi. Okay. Jesu auya hapasi kutaurwa zita rechechi. Thank you. Paritotaurwa nzvimbo kwaainonamatira nekuti zuva rechinomwe rakwana. Right. Vapostora vasara hapasi kutaurwa zita rechechi. Thank you. Vakangozviteedzera nekuti zvanga zvirimo mushoko raMwari, mukurayira kwaMwari. Yes. Saka kuzviita handisi kuona zvichipinda zita rechechi mukati. Thank you. Ndo manzwisira ndai. Maita enyu pastor. Saka togona umbonzwa kambo because inini chandinonyanyoda handidi kukanganisira vateereri vedu. Ndeida kuti vanzwe zviri mushoko raMwari. Toda kutendai vateereri, rambai muinesu iko zvino tichambonzwa kambo. Nerungwana nirwerumuko wamanda inoridzo tichamuka. Haleluya, tichamuka. Vatsvene vose vofara nemisodzi chavipo tichamuka. Haleluya, tichamuka. Tichamuka. Haleluya, tichamuka. Amen, tichamuka. Haleluya, nerungwana nirwerumuko apo rufu rwaparadzwa tichamuka. Haleluya, tichamuka. Rungwana nirwerumuko rova zuva rofadza tichamuka. Haleluya, tichamuka. Vana baba vana mai nevadikanwi vose tichamuka. Haleluya, tichamuka. Tichamuka. Haleluya, tichamuka. Amen, tichamuka. Haleluya, nerungwana nirwerumuko apo rufu rwaparadzwa tichamuka. Haleluya, tichamuka. Rungwana nirwerumuko ndoridisa zuva iro tichamuka. Haleluya, tichamuka. Ndoda muponesi wangu iye wakandifira tichamuka. Haleluya, tichamuka. Tichamuka. Haleluya, tichamuka. Amen, tichamuka. Haleluya, nerungwana nirwerumuko apo rufu rwaparadzwa tichamuka.
muchingamidza yevateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zvitsvene zvamwari part 3. Hatifambei nendima ngumi waMwari. Ndoda kuti tiverenge kuna Mabasa 18 verse 4 nevhesi ya 11. Mabasa evapostori chapter 18 vhesi ya 4. Sabata rimwe nerimwe akataurirana navo musinagoge, akaedza kugombedzera vaJudha navaGiriki. Vhesi 11. Akagarapo gore rimwe nemwedzi mitanhatu achidzidzisa shoko raMwari pakati pavo. Paul asvika paCorinth, guta revaKorinde, ndopaari kunzi every Sabbath aienda kuchechi, ogara navo pasi vachivhura bhaibheri vachidzidza vachidaro. PaCorinth ipapo akatozogara for 18 months. Ukadivhaidha maweeks egore nehafu pana about 78 maweeks, kureva kuti masabata 78 ari pavaKorinde achidzidza navo. Chinhu chandaongorora papasita pamaverenga, hanzi achigombedzera vaJudha nevaGiriki, maGentiles nemaJews. Because pamembe maverenga mumashure paipa chingoita kunge zvinonzi aienda kuchechi dzevaJudha chete. Saka ndatya kuti panozosara pachiita kunge aiita izvi nekuti ndo zvechiJudha. But panapa ndiri kutoona muchechi macho maGentiles nemaJews ndo vaaitodzidzisa zvemubhaibheri. Saka pari kubva paita kunge zvinonzi ndofunga munhu wese anenge achifana vaienda kuchechi panguva iyoyo vainosangana musi weSabata naye. Hazvisinei nekuti vakaberekwa vari maJudha here kana kuti vakabva kune vaiziva kuti zuva rekuenda kuchechi. Kwapa panzi vaivhura zvinyorwa apa mapanzwa here? Vaivhura magwaro. Zvireva kuti pakuenda kuchechi hatifanire kuti magwaro amunya. Ipapo ndo panotangira madambudziko, because kana musina bhaibheri imbofunga kuti dai tisina bhaibheri kuti chingoita awa tiri muno mustudio tichitaurira pfungwa dzedu kuvanhu. Aiwa, hazvidaro pazvinhu zvaMwari. But tingaisvitse sei kuvateereri? Kwete kuti tiri kuti vari kudarirei, but isusu kuedza kuencouragea kuti kuchechi kuverengwe bhaibheri mune mawedzere amunogona kuudza vateereri. Because zviri kubuda mubhaibheri kuti Sabata vanhu vaungana kuchechi ngapavhurwe bhaibheri. Bhaibheri ishoko raMwari, harina kunyorwa nepfungwa dzevanhu neuchenjeri hwevanhu. NdiMwari aituma varanda vake nemeseji yaaida kuti iende kuvanhu. Meseji iyi haina kugadzirirwa one generation. Yakagadzirirwa vanhu vese vachazorarama vachinamata. Saka mubhaibheri ndo makaunganidzwa zvinodiwa naMwari kuti vanhu vanamate vachiita. Zvakare rinoto Mweya Mutsvene kana achiuya anotosvikotungamirira vanhu kuti vajekerwe nezviri mubhaibheri. Saka hachisi chinhu chokusendeka. Muchisiya padivi, chinoda kuti vanhu venguva imwe neimwe womuzera mumwe nemumwe vawane nguva nekudzidza bhaibheri. Ndo nzira inotaura Mwari kuvanhu vake kuti tisarasike. Ngatiitei mabhaibheri vanhu vaMwari. Toda kuona nyaya yeSabata izvi tsvene zvaMwari, Sabata riri tsvene. Jona akanyora bhuku rekupedzisira remubhaibheri. Anonzi nevadzidzi vebhaibheri ndiye mumwe wevadzidzi vakapedzisira kuzorarama. Toda kunzwa kuti pfungwa iyi yekuziva kuti kune zuva raMwari yekenge ichirimo here maari kana kuti pane pazvakazoshanduka. Verengai pana Revelation 1 vhesi ya 10. Zvakazarurwa 1 vhesi 10. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Ari kuramba achingotsanangura handitika uye aive musungwa panguva iyi. Saka nengari kuti aive musungwa asingagone kuenda kuchechi nevamwe, still hazvina kubvisa Sabata muupenyu hwake. Ari pakunyengetera achinamata kudaro, Mwari akatomushanyira, akataura naye, akamuratidza zvinhu zvinoshamisa zviri mubhuku razvakazarurwa. Saka Sabata yaMwari itaime vanhu vaMwari. Ndo taimi yezuva rechinomwe yekuti Mwari haasi kutasira kuti tiende kumabasa ekuti tizviraramise. Ari kutasira kuti tiende kuchechi. Kuchechi kwacho iri ungano tsvene, kuchiverengwa bhaibheri. Saka kuchechi uku inogona kuva building. Zvakanaka izvo. Kuri kwekuti building haisati yapo, as long zuva rechinomwe rakwana, Mwari ari kutasira kuti vane ukama naye vaende kuchechi. Kunogona kuva pagomo, parwizi kana pamangowana pakanaka. Kuri kwekuti zvakundikana,
unogona kudaro uri pausungwa kana kuti uri machipatara uchirwara. Hazvibvise nguva tsvene yaMwari yezuva rechinomwe, inoramba iri tsvene zvakangodaro. Unoziva kuti muri kutaura zvakanaka mufundisi. Yes. But tinoitawo munhu wekuti ari kuenda kubasa, Right. onzwa nyaya idzi kuti indoda kuchengeta sabata nokubasa vobva vamurambira. Mungasemabatsira sei vanhu vakadaro? Nekuti vamwe kamunzwa kuti Mwari anobatsira vanozvibatsira, mhuri inenge ichitoda kudya, Mwari anoziva kuti zvakaoma, munetsa kuita mabasa, Mwari anoziva situation yatiri kurarama mairi. Kuti pane mabatsiro. Mubvunzo wenyu handiwanzoda mubvunzo yakadai pastor. Because tineta kuita kunge tiri kuti munhu wese abva ati kwaini kana nyaya yakadai. But sezvo mabvunza ndogona kubatsira muteereri akadaro kuti iye ari kudo kuchengeta time yaMwari tsvene yeSabata. But kubasa kwaanoenda hakusi kumutendera vari kumuda kubasa. Mumwe wandakambosangana naye pastor zvaakaita achindiudza nyaya iyi. Akati aiva audza vakuru vake kuti handiti munoziva kuti mangwanani Sabata handisi kuuya. Zvikanzi kana watodaro you are fired. Zvikanzi munogondifaya sei? Zvikanzi pana haisi kambani yenyu yamunoswesa mitemo yamunoda imini. Andobva anzi ndakambofunga ndikati basa rakuda kutopera. Anzi akabva anoita U10 ndobva adzoka kuna manager uya. Zvikanzi panapa tikabata munhu yaive kambani inogadzira machemicals. Tikabata munhu achiba mishonga panapa anoitwa sei naye manager? Zvikanzi tinomufaya. Zvikanzi munomufairei? Zvikanzi abaka mishonga. Saka uya manje ndobva ati chanzi. Zvikanzi saka hamusi fair manager. Zvikanzi nda. Zvikanzi because munhu akarayira kuti musabe ndiye akati futi chengetai Sabata. NdiMwari mumwe chete. Saka sei muri kudzisiyanisa nyaya dzacho? Munoziva kuti akati chi? Hanzi manager akabva chibva pano. Handimazonaka. Because aida kuburitsa pachena kuti Mwari uyu haazi Mwari anongotaura mutemo wani wekunge kumbunyikidza vanhu. Mitemo yake yese yakatotinakira. Hanzi zvakamubatsira izvozvo. But zvinogona kusapindura vateereri vedu vese. But iye ari kubuda ndeyekuti munhu hatifanire kushanda neSabata. Hatifanire kushanda. Izuva rekunamata. Yes. Because patinotonoshanda pastor, chinoita kuti tishande ndiye futi akatorayira kuti tishandai 6 days. Saka pamutemo weSabata pane zvinhu tumufundisi. Zvinoda kuti vateereri vacherechedze. Ndo panorayira kushanda. Ndoporayira futi kuzorora. Saka mutemo uyu haufanire kuita unge wakaoma pakuzorodza vanhu chete. Iwo uriwo uri kuita futi kuti vanhu vashande. Ameno kuti pari kukujekerera. Saka ndoda kuti muchiverenga kuna Isaiah. Pane pfungwa yandakaona iri ipapo Isaiah 66 verse 23 kusvika pa 22 kusvika pa 23. Isaiah 66 verse 22. Yes. Nokuti denga idzva nenyika itsva zvandichaita sezvo zvichagara zviripo pamberi pangu. Saizvozvo rudzi rwako nezita rako zvichagara zviripo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvino panguva iyo nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu, pakugara kwomwedzi mumwe nomumwe napaSabata imwe neimwe, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mupasidzva richasikwa naMwari, current situation yatiri yapfuura. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti vanhu vaMwari vanenge vachichengeta Sabata raMwari. Vanenge vachirichengeterei pasi? Nekuti inguva yakatsaurwa naMwari. Achiitsaurirei? Chaakaitsaurira ndechekurangaridza vanhu kuti ndini ndakasika. Thank you pastor. Saka muri kuteerera. Ndachifunga maona ndangokaruka ndakubvunzeka. Ndaida kuona kuti muri kupa batere. Nyaya iyi mukaverenga Exodus 20 verse 8 to 11 yatadzidzai. Mwari anototaura kuti nekuti nemazuva matanhatu Mwari akasika denga nenyika. Saka kucherechedza kuti Mwari ndiye musiki wedu, ndiye akabva atichizorora izuva rechinomwe. Saka munew earth yatichagara pastor ichasikwa futi naMwari. Saka mucherechedzo kuti Mwari ndiye muiti wedu unofana kuramba uripo. Saka tinofana kuramba tichichengeta Sabata raMwari. But pataverenga kuna Genesis, Mwari achiti zuva rechinomwe ndariropafadza. Mapanzwa here? Ndariita dzvene. Ndaisa mikomboro yangu ndazorora. Mubvunzo wangu manje nepatasvika apa pastor ndewekuti Mwari achitarisa kuti vanhu vaende kuchechi nezuva iri vonamata vachivhura Bhaibheri musuyo. Mubvunzo wangu unobva wauya manje wekuti kumwe kwacho uku kusiri pamusuyo panobatsirika sei pastor?
amenoti mandinzwa zvakanaka unzwa kuti muri kuti Mwari anotarisira kuti vanomunamata vaende kunomunamata musi weSabata, ndo zvautsaurira chinomwe zvakatsaurirwa vakaungana koita vamwewo vanoregera kunoungana pazuva rechinomwe voungana ravo ndo pandiri kubvunza kuti vari kunamata ndo zvandiri kubvunza kunamata chii chiri kuitika soda kukumidza ndati hakusi ikoko kunonzi kunamata, asi Jesu ane matsananguriro aanoita kanamatiro kakadaro kuna Mateo 15 pavhesi ya9 iverenge itinzwe pastor kuti inopindura here zvandakubvunza iverenge itinzwe. Anoti asi vanondinamata pasina vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. Alright. Kunamata but saka pari kuti kunamata pasina pedzisai kunamata pasina Jesu ari kuisa pachena kuti kunamata kusina kwakunosvitsa munhu, kunamata kusina kuzara, kusina kurevesa, kusina pundutso pamberi paMwari, hakuna zvazvinobhadhara. Ndo zviri kutaurwa naMwari, because kunamata kune chakunoreva pamberi paMwari, kunamata uchiteedzera zvaakarayira kuti namatai so. Kana wabva ipapo uri kunamata zvako zvafanira kunzi wafambira pasina. Handiti wazviona kuti hauna chaunonouya nacho ikoko. Saka ndoda kutenda vateereri patiri kuti zvitsvene zvaMwari tichireva Sabata raMwari ridzvene, ndoda kukumbirai vateereri, Sabata raMwari zuva rechinomwe idzvene, ndorekuenda kuchechi, ndorekuita ungano tsvene, tombomira mabasa edu. Panogona kuva paine zvikonzero zvinogona kuva zviri kudhistebha urongwa hwaMwari muupenyu hwako, but zvikonzero izvozvoka zvinogona kutogadzirika nhasi nekuti mukudzidzisa kwebhaibheri pasi zviri kutoita kunge zvinonzi nyaya yatiri kusheya nevateereri Satani anenge akatoimaka sezvaakangoita munguva yaDhaniel. Ndoda kuti mudzokorore kuerenga panyaya yaDhaniel iyai pavaimurongera zano rekuti atadzire Mwari wake. Daniel 6 vesi ya 6 to 8. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji, vakati kwaari, Mambo Dhariasi raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nekutema chirevo chakasimba kuti ani nani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo awisirwe mugomba reshumba. Zvino chitemai chirevo imi mambo, muise zita renyu parunyoro kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedhia navaPezhia usingashandurwi. Saka nekumwe kutaura zvavaitaura varumawo pastor vaedza kureva kuti hatisuda kuona Daniel achienda kuchechi this month. Because vaiziva kuti Daniel anoziva kuti rechinomwe rega rega anenge auda kuenda kuchechi, rechinomwe auda kuenda kupi kuchechi. Saka vaisa mutemo wenyika kuti urambidze. Hani mazoona kuti zvakaoma kai. Bhuku razvakazarwa pastor ratichazodzidzisa rinotaura nenyaya dzekuti kuchaita kumanikidzana kwekunamata kunopesana neshoko raMwari munguva dziri pamberi. Saka tiri kuti nguva idzodzo dzasvika, even zisati dzasvika. Ndoda kuti titsimbidzire kuvateereri kuti wedwe Sabata raMwari, whether pazoita mitemo yedzihurumende, whether paita mutemo unenge wamaneja kana wevabereki, rinofana kuramba riri Sabata. Chero zvichiurayisa ndozvandoda, chero zvichidzingisa basa, ndizvozvo zvazvinotokonzera, because anenge achidzinga basa paya mukacherechedza patichazoita zvimwe zvidzidzo ndiSatani anenge achirwa naMwari. Saka pakunodena Daniel, Satani aitozva ndiri kudena Mwari wake. Hatisi kuti manager ndiSatani, hatisi kudaro, ari kuzadzisa urongwa hwaSatani, ari kuzadzisa urongwa hwaSatani nekuti Satani chaanoda kutyora mitemo yese yaMwari. Saka maona kutanga kwebhuku zvajeka. Saka toda kuti vanhu vagara vachiziva kuti Sabata raMwari harisi chinhu chidukuba, chitsvene chaMwari chisingakondororwe netunhu tuduku twakaita sekuti magariro ako,
kubasa kwako, mitemo yazodzikwa kana dzingave dzihurumende kana nani, rinofana kuramba riri sabata raMwari. Verengai Hebrews 4 vhesi ya9 kusvika pa11. Hebrew 4 vhesi ya9. Yes. Zvino zororo resabata ravanhu vaMwari richipo, nokuti uyo wakapinda muzororo rake akazorora iye amene pamabasa ake saMwari pane ake. Naizvozvo ngatishingairei kuti tipinde muzororo iroro, kuti munhu arege kuvapo unozowa achitevera nzira iyo yokusateerera. Ndoda kuti muzondibatsira kutsanangura panei pachitsanangurwa zvaJoshua kunzi aida kupinza vanhu muzororo. But pandoda kuti vateereri ndoona kuti vapabata. Hanzi zororo resabata revanhu vaMwari richiriko. Ende vateereri mese ndoziva kuti munoda kuita vanhu vaMwari. Hakuna one wevateereri vedu atingati uyu kuteerera kwake hameno zvaari kutsvaga. Vanhu vari kutoshingaira past kuti vaite zvinofadza Mwari. Saka vari kunzi zororo resabata richiriko ngarichengetwe. Ndobva pachinzi pamberi, saka ngatishingairei kupinda muzororo iroro. Chiri kuita kuti paiswe varire kuti kushingaira pasi. Pari kutozikanwa kuti pamwe ticha wako anenge achitokuda kuchikoro nezuva iroro, manager achikuda kubasa, manager ari kukuda kubasa, murume wako chaiye achitotaura kuti indiitire zvakati nezuva iroro, iwe uchiti wedweka ndandauda kumhanya kuchechi. Saka pari kuiswa vari kunzi kushingaira. Pari kutozikanwa kunzi pane hondo inoitwa pazuva iroro naSatani. Saka vateereri, ndoda kukumbirai, shingairai muchengete sabata raMwari. Sabata raMwari idzvene, izuva rake rechinomwe, ndorekuenda kuchechi tichiungana tichimurumbidza. Tsanangurai pari kunzi futi zorora, pari kunzi shingairai. Vamwe vanotsanangura vachiti harisi zororo remusi wechindwe wevhiki chete riri kutaurwa panapa, asi kune zororo rekudenga, vanhu vachizorora kubva munhamo nemadambudziko zvepanyika pano. Ndizvozvo pasi. Saka kana munyori akati shingairai kupinda pazororo iroro rekudenga, hazvidzivisi sabata, asi zvinenge zvakutoti chichengeta sabata, kwete kuti ungogutsikana kuti ndiri nhengo yechechi inoenda kuchechi musi wesabata chete, asi chengeta sabata uchivavarira kunopinda kudenga panodzoka Jesu. Hebrews 10:25. Nditsinire pfungwa yamataura itsvagei vhesi yomunayo. 10 verse 25. Iverengei munzwe. Tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe, asi tirayirane zvikuru zvamunoona kuti zuva roswedera. Vateereri, toda kutendai nekuteerera kwamaita. Chirega kuchengeta sabata uri wega kumba, hanzoungana nevamwe. Hanzi zvino zvatoo very necessary kuti uungane nevamwe on a Sabbath day. Why? Because the second coming of Christ yaapedyo. Hanzi zuva raKristu raapedyo. Saka muri kuona ini namukoma Givi Rhodes toramba tichiuya nezvidzidzo izvi. Chirongwa chedu chichinzi the second coming of Christ. Kuedza kupa zvidzidzo zvinotibatsira kuti tigone kugadzirira kuuya kwamuponesi wedu kunokasika. Saka imwe preparation inodiwa kuti tigone kuponeseka paanouya, kuungana nevamwe on a Sabbath day. Ngatisanganei sabata inoteera tirumbidze Mwari wedu. Onekai vateereri. Toda kutenda vateereri. Zvidzidzo izvi zvaka-uploadwa paYouTube kune vane access kumaYouTube. Yes. Ndai munotsvaga mukanosecha Pastor Rhodes ndibetera, munozviwana zvakawanda moteerera. Vane mibvunzo yamuka nehurukuro inoyi, mugona kuona hama neshamwari vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist kwamugere ikoko, kana kutifonera kana kutumira mameseji panhare dzinoti 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Rakuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Kasi Jesu ngikube